kwanza kuti pari makomredzi adzingwa mumasvingo eben. Ndonzi Comrade Isaac Makomichi. Ndanga ndiri PC ku main wing. Hungu hangu ndichiri mudiki. Ndikadai ndakaenda ku youth band, ndanga ndiri ku main wing. Ward 5 Mashingo Eben constituents. Ndanzwa kuti zvataurwa pachena kuti chandadzingirwa iodhi yandakaisa mazuva apera aya. Uye chechipiri ndechekuti vari kuti vanosuspecta kuti handitsigiri slogan yekuti president ngavarambe vachitonga kusvika 2030. Hongu audio ndakaisa, I want to admit and I want to respect iwo comrade Munyoro wacho wandidzinga nevamwe mese muri mashefu wangu, I respect you. Ndozva kuti mandidzinga muchiona kuti chinhu chenyu kuti chifambe zvakanaka ndofanira kunge ndisipo, of which I respect you nekuti mimi muchiita zvakakunakirai. Chakaita kuti ndisange ndichiita slogan yekuti president ngavadarikire ndechekuti ndaendanzwa iwo vachiti vanoda kuzorora. Chechi 2 ndainge ndaona vana comrade Muchafa vamwe vari kutungamira slogan iyo, ndanzwa audio vachinsauta vana comrade Rugeji vari kupolitibiro vachiti inini handidi munhu anosapota Chiwenga nekuti Chiwenga vachireva VP Chiwenga asi womasvingo province. Saka ndakati vanhu vanosapota agenda vari kumanya nayo kana vachiti ndovengera munhu kati handifariri munhu nekuti ndiwe kuprovhinsi yakati, isu teyakuratikidzizwa kuti musangano wezanu PF chinhu chibva kuprovhinsi ipi munofanira kunge muri one people nekuti muri vana vemunhu mumwe chete. Zvakaitawo kuti ndingoshorawo kuti ndoda kutanga ndanzwisisa. Ndosaka ndakaita audio ndichibvunza kuti chinhu ichi chakabvepi. Uye imwe point number 3 ndaitumwa nevanhu, remember musangano wakasimbira kumasero, vanhu vekumasero ndo vaindibvunza kuti chinhu ichi chakatangira pasi here chichikwira kana chakatangira kumusoro chichidzika, uye isu sedunga vanhu tichabhenefita chii? Chinhu ichi chinobhenefita vana vese zanu PF here, vana vese vezimbabwe here, kana kuti chinobhenefita mashefu mashoma chete nehama dzavo nevana vavo? Zvinhu zvaibvunzwa nevanhu. Ndozva ndakanga ndaisa audio ndichitobvunza. Saka ndaitofunga kuti after ndaisa audio ndichatonza PC vachiita zvakanaka, takutofamba tichiparidzira kuti agenda yakanakira chakati nechakati. Baba vangu vakandiudza kuti chakati vati vajoine hondo, hanzi pane vanhu vaifamba vachidzidzisa kuti kurwa hondo kwakanakira chakati nechakati. Saka ndaingofunga kuti maybe kana petwa resolution yakadai tichadzidziswa. Saka pakubvunza kuti zvakamira sei, hanzi ndo zvandadzingirwa. Comrade Munyoro, muri shefu wangu, I respect you, mandidzinga it's fine. Comrade Muchafa, I respect you even ndakaona mataurira amakaita achinyadzisa kuti muzonzi muri kulida imwe agenda ine zita rapurezidendi mukati. Hamaisafanirwa kuti muradze kuti munodhivhaidha vanhu kuti provhinsi yakati yakati. Inini handigoni kuudzigwana Comrade Muchafa kuti musafarire VP Chiwenga, musafarire Ningi. No, handigoni kudaro. Inini VP Chiwenga ndovada nekuti purezidendi wakavaisa pachigaro ichocho vane zvavanotoziva zvavakaita kuti vange varipo. Purezidendi iti unorapa unonaka. VP Chiwenga Zamuguru tomwa tose ipapo tokwara kana kuti api, iZamuguru mukaka, Chiwenga mukaka, tomwa tose ipapo. VP Kembo Mohadi ishuga inotapira, toisa muti, toisa mporridge, toisa pakati. Leadership yose zanu PF ikrimora, mese munonaka, munotapira, makanaka. Handikuvengei, handikushorii nekuti kwai munoti inini ndine maonero akati nemaonero akati. Kune vakandituma kuti ndibvunze uri kuna akateerera anganewo mubvunzo wekuti chinhu chakabvepi. Ndakuudza chinhu wani, hongu ndozvandadzingirwa. Ndakaita chinhu ndichekubvunza, ndaitotarisira for the good of the party. Remember mukacheka marecord ndiri PC mukabvunza macandidate ose, vanokuudzai kuti Makomichi anga ari the best. Handina kubvira ndaba chinhu kana ndashotesa chinhu, ende handabvira ndatora chinhu pane zvinhu zvaihorewa. Motoziva ndiri murombo kudarika imimi. Chii chaita kuti ndisahore? Ndechekuti ndaida kuti ndaiona kuti mumusangano tiri kudyiwa mumaurban areas. Saka ndaichitoda kuti vanhu vese vainde vakafara pasina kuti zvagoiwa nechivande. Ndabirwa ndaita sei? Ndosaka ndaiti vanhu horai ini ndisingahori. Nekuti munonzi panguva yamakalida 3 or 4 years hapana kana nechipomerwa nemi anoti nyaya yangu haina kutongwa zvakanaka. Ini ndakabvunza ndikazonzi chakati ndakupiwa zvo zvandafanira kunge ndichipiwa. Rekodhi iyoyo makomredzi mazhinji mugona kutadza kuigona. Mashoko angu ekupedzisira, ngatiremekedzei makomredzi aya. Inini Mashingo Province Leadership, we respect him.
ma members of province, central committee, vese chiro ku national chiro ku politburo, tinana chef Matuke, tinana wanhu vakawanda vana komune Drugeje, tinana vakawandisa. I respect both of you guys and I love you and I wish you the best. But one thing, mubvunzo wandakabvunza uyu wandadzingirwa, remember vanhu vachingori nawo mwoyo mavo ende vaona kuti saka munhu abvunza nyaya obva adzingwa. Mamadiku tirega ndikupei idea. Takanzwa zvakataugwa namakomichi. Zvino izvi zvakanakira chakari chakari chakati mufamba mukidzidzisa zvakanakira kuti vanhu vasapote. Uye musarega vanhu vanoinsta kuti vatungamiri kuti vanhu vane madivisions avanoratidza pachena kana matribalism. Musavarega vachilida maagendas enyu nekuti zvinokushoresai, especially kana muchiisa zita remukuru. Because remember, after mukuru temu yake yapera akatanda kuzorora, usiyawo a good legacy, a good name for himself and also for the good of the party. Saka ndinotofunga kuti maybe president chavari kurambira vari kuda kuti inini zvandakataura ndichipinda kuti ndichangoita two terms, uye vari kuda for the good of the party, vari kuda for the good of his legacy. Saka ndikati handigoni kuzoti ndina president nehandidi, inini ndoti ndozvida ndisati ndaudziwa kuti chii chazvakanakira. Saka macomrades, vandidzinga ndazvinzwa, but ndati mubvunzo wandaibvunza chiita yenyimwe nzira yamuchaupindura vanhu. Vanenge vabvunza vamwe musavadzinga, munozvimakisa, munoita as if chinhu chai chinenge chakashata, as if chinobenefita maindividuals. Zvinozoita as if achina vanhu mukati. Nekuti ndakabvunza handina kutuka, handa kuramba. Hamudzingiri munhu kubvunza, macomrades. Saka ndikutongokupai wangu tipi kuti no, inini chandongofara ndechekuti ndakasevha ZANPF nomwe wangu wese chero mandidzinga zvenhasi ndazvinzwa. But rekodi yandakabata yandataura yekuti handina munhu anoti nyaya yangu haina kutongwa zvefe. Handama anoti chinhu chandaifanirwa kuhura chakazopiwa nhingi. Handama anoti zvakati takazvibigwa takazvishayiwa. Rekodi iyoyo macomrades mazhinji hamufi makaiwana. And I'm very proud of my record. Thank you macomrades mese makateerera. Vese vane mubvunzo sewandandinawo, remekedzai utungamiri. Musapere tariro. Hongu inenge ndadzingwa nevamwe vanhu. But ZANPF inoramba ichienda mberi. Handidi kuzoti kana yasvika nguva yeelection muzoti mubvunzo yataitiinayo haina kupindugwa, vana mutikoshesi, saka hatichadi kuvhota. No, musadaro. Ndoziva kuti ava nava ndo picture yavari kuda kugadzira yekuti zviite zifu zvatai tabvunza isu povo wekumasera havana basa nazvo. But ndiri kuti hausi musangano uri kudaro, maindividuals mashoma shoma akafanana comrade Muchafa ivavo vanenge vachingoriwo mashoma vandosvibisa chero mazita emashefu avari kufamba nawo, vandosvibisa chero sara minista. Toda kuti kutaurira ichokwadi, haukwanisi kuzofamba paside pemashefu iwo uchiratidza kuti VP unoti handivafariri nekuti havaibvumi masvingo, uchiisa kuti apoliticbureau member. Vanhu vanozoti kudii? Unotanga kumokesa, kudzikisira, kushoresa nekutukisa chinhu chei kunyange chava chakanaka. Saka ndaida kutonzwawo kana chava chakanaka mandidzidzisa ndaitomhanya, nekuti ndosapota nemwoyo wangu wese. Handigoni kuti ndisinyuta ndoti ndosapota pozonzi maybe ngatichivhotai muzoona makomishoni haana kuvhota maybe kudai referendum kwati maybe aminoti chii muzoti makomishoni asina kuvhota, ndopo ndozoti handandakatsamwa. Ini handigoni kudaro. I prefer kuti ndibude pachena. Mandidzinga but maziva zviri muvanhu. Vanhu vane mubvunzo. Macomrades, thank you very much for your time. Share this audio izare everywhere kusvika kuvakuru vazvizive kuti chatiri kudzingirwa mibvunzo kuti zvakanakirei for the good of the party. Check my record, muchanzwa vachikuudzai kuti uyu munhu uyu chaita kuti asabe zvinhu, aida kuti party win nekuti kuti iyabhenefite. Saka ndiri kuti vanhu vakaita kunge ivavo hamufani kuvadzinga. Munogara navo pasi maybe mukatovanyengera neimwe nzira uchangwati sapota chinhu ichi. Pane mukavadzinga, ko vanhu vanenge vachituma kuzobvunza muchaita sei? Vanhu vachitakatasari wo saka adzingwa, saka futi avadzingwa chii chaitika? Saka this and that. Tinosvibisa musangano wedu nezvimwe zvinhu. Vanhu vatiri kufanirwa kunge tichiisa pamberi ngai vanhu vane respect, vanhu vari genuine. Vanhu vanoti kana vakabvunzwa a leader anofanirwa kuti pane imwe argument iri constructive. Ukainzwa usati munhu ndoda kumunyudza kana ndomuvenga, gara pasi kuti but munhu ari kutondiudza chokwadi. Ka manje mukati munhu abvunza momudzinga zvichafamba sei macomrades? Ameno, ndopazvasvika apa macomrades, ndopazvava apa macomrades.